Kune wangu chiu. Iwe. Sha. Chi. Zwadakwa. Sha. Zwadakwa izvo. Hanzi waita zi. Zwadakwa fiyo pita chama. Hapa guys hapa ndanyatogija chafiyo chabo zinoone fiyo yange rimwe. Ndogija ngati fiyo tosvika kwatuenda bva chavo zvaendwa cha. Komalivaru? Yeah. Malivaru? Mbona puna zvobe. Chapa guys hapa una mwana unoona cha. Foni yake utata mino kwa ine cha zino zino foni akushanza foni friend yake. Vana vadiki vasati vabvisira tiri mumabawa kutsvaga kurarama. We are supposed to be exclude asi yoyo ingori what wangu ibo mnazonetsera malifu man imazononechiri mafura ka window tarizo mvura do utarizo aripo basi konaenda basi penenge pesita German king man JP makanoti ndini kanda mwafiyo savira ndimwe yafiyo kasavi mnazokutomuka mani mbovura kunenge nitoku man utazizwa man urambo ndingonetsa pa unongwarwa nepara pa urambo ndingonetsa kuti baba mwafiyo veresa wanna have better life stona la ndungo textra mwana tungo mzodi yapakona pati pana ingo moteka paka kala ingo mzodi yapa push ili dunia yasha wazio tusangana wana boza hii paka ipa mungu pagana lo bilivisa mwana nemo utanywa tine shushu chaba da bwana asha yendo mafano bless nakuganza bla anazokumbona Blazi boy, jeze boy. Na poza. Babo. Ndumva nguchikoro ka Blazi. Natukangano nasine civics ka ndazopidzwa hembe nomufeso wangu apo ndapfeka uniform. Saka ndazongoza uniform yangu mbege ndafamba ngisunga chika chaya. Pano ndakakudzaze faji zvezve. Kujara zvezve. Ukapaza ukafoira. Sangomara gravity wanike sawira. Sai yakatini sutokuradza pipe chero wazia. Watonoda kuti mahasuza zvinogara nedhora mabweze zvinaro kutofamba netsoka. Papiwe mabuti. Ndina bro. Wangu. Wasite siku nitirerere ndataura nezorefoni. Renda kati tsabvura ka foni mbona ngutijike mari rere. Blazi man tirenda zoriita Blazi man but Blazi man unobude rete. Tiripo vanhu vangotenda kuti unosota kapepa. Takatunoonanganiso zia. Foni rape Blazi man. Ati mbayo mawani foni guys. Mawani foni Blazi. Foni ndiye kutochikisa mapepe nechi. ya iwe mfana sini nyama ke Foni takatonaimwira kapa. Ikatochisa mtuzo. nasopatita negaya kuti yabatwa ngazvine chitokorora ngakabo iwe simzo watotengesa nazo tikatita mari ke Mkati mfano Without you, I am lonely, I am lifeless without you. Ukuona ni mumu, I go crazy, ndindagakanya, baby sorry. All I did, I regret, I pushed you to the edge. baby nana kusuwa kan sure yeah I want to trust you I don't tell you we wena zese faji zamukira azvibasire savi nekuti nyako kanza kuti ma wangu gafta umbova ukareva kasatoita jega kunanza ngweja kumuseka uzotiwa usinyatsoona kuti foni yangu iri mene ndindogalera so undodzota uziva foni yangu nanasiyo nyatsotarisa kuti aya mapikisa musokunzo takapinda sei rasta mfana wako chiko ayo mfana wako kasha aita seko beto ntomtipiro mafex life chiko beto sika beto yokuti undodzoti uneshowa kubira inini foni chape wakazviitirei iwe beto saka uri kuenda kupi saka ukundiudzoti foni iyo wasoiwana sei saka saka ndimunoforera hanzvadzi yangu manje kuti ite basa rekuuba manje yekuti usatomboti hauite izvozvoka saka yapinda semumaoko mako yauya sei iwe wakamboya kumba kwedera aiwa maya haitombori nyaya saka beto anga chitsvage moto abeto muwedu saka mira paungochiti rasta taitofanorivenja foni iyoyi iwe kaiwe uite musho tofanorivenja foni angasangozotiudza chiti ndiyako chete Style jima pancha kukanda ma punchline uyaone ya drama time izvi zviri kupisa se summer time jipa style creativity tiri kupenya se sunshine style creative mode media